Tatauya zuva ranhasi kuti vateerere nyaya. Tanga takazoronga rimwe zuva ratachida kuuya kumalessons chaiwo muchitibatsira, asi kana matiwa tawanirwa mukana ndinofunga vane zvavari kuda kuti kubvunzawo. Asi chatangana kubvunza pamapfekero amambo ndeda kuziva kuti mapfekero awo anomirira. Wari kubvunze pamapfekero amambo nhumbi dzamambo dzakafanana nepin ichangamire nehafu muni netsvimbo negauni. Izvozvo tinazvo. Mhanzi nehelmet. Helmet muZimbabwe mese, madzimambo ese muZimbabwe ane mahelmet akafanana machena. Then pane magauni ane purple nered. Ngodarisi pane gauni racho. Ndo zvimwe kupfeka kwemadzimambo zviripo. Alright. Wana papicture netsvimbo iyo yakabata mambo iyi. Ndo zvimwe zvishongo zvamambo nehelmet. Then nehalf moon yewana iyi kana retinoti dare pachishona tinoti dare. Ndo zvimwe zvishongo zvamambo. Pane chimwe batsira mubvunzo wake wati nhumbi dzamambo mapfekero ake zvinorewei? zvinorewe kudhifarenjieta chishongo kana kuti zvinorewe respect inenge ichipuhwa mambo kusiyanisa nemamwe madzishe nemadzisabhuku. Ukaona kuna sabhuku wanenge wangori nepini zvochisiyana namambo. Kana ndapindure zvakanaka. Ndachida kubvunzawo kuti makala acho anomirira. Makala ari pai. Ari paakaunti. Awari pawo. Vaziva kuti makala mhande. Wari kuti red iyo inomirire chine purple. Rinoreva ropa. Purple inongomirira royalty. Ndosaka muchizoona kana madignitaries vamwe vacho vanoshandisa kana red carpet sign of respect. Pane chimwe ndachida kubvunza kuti kubva kuwana chete zvinoitwa nemukadzi afirwa kuigwa kwemwana mucheche. kuibva uzenga ane makore akadini Kana achangobva zvaro uchangobva akasheka asati ane mazuva akawanda unoigwa kumarwisu kana kumanzvimbo yakadai mapani ane mvura haikwi kumagogodoma. Zvikonzero zvacho ndezvekuti akaitwa magogodoma azovereva mazwa here akaitwa kwaanoikwa kuti haadzamisiba anodzakezisi temsi yakati ngeyakada izvi ofusiva yaoneka kuti handi arume ndiana mai asikaita zvare anenge agumbe kuteerera asikachateeri ndiwo anoende kuite basa rei. Anoteera ese aendiyo, ana adoko aendiyo, arume aendiyo. Funza izvozvo.
Ndachida kubvunza kuti rufu nerudo rwamambo zvinofambiswa sei? Rufu neruviko rwamambo, ruviko rwamambo ngati izvo pane zvimwe zviridzidzo rwedu zvitisingagoni kutaura, asi mambo haachemi, mambo haenderi kumupfumi, mambo haawigwi ngemunhu wese. Ende rufu rwamambo harutaurwi matauriro etinoita kuti nini wafa. Pane mataurirwo ezvinoita. Mambo haafungwi kuya kwetinoita tikaone dzimwe tsika dzinoitwa zviya kuti vanhu vakufunga. Zvamakuita ma70 mwakuti munhu haagoni kutora kaunti yemambo. Wara mambo hapatsvairwi. Kuona mambo hatsvairwi. Isu tinosema kwaita mutsvairwa. Mambo haana mvumo. Mambo haana mvumo. Imwakuti woga hamuna mvumo. Hamuchimzi. Rufu rwamambo runogona kutotore mazuva anhu aripo mombe dzechitema. Tsika yekuti sabhuku umwe naumwe unoya nemombe parupani. Pamambo hapaendwi nezvenyu munenge muchingoti ndopanozi payachikari nofu. Ndi munongoenda muriwo munonga muchingodini. Uchione mberi nechipuhwa. Mambo hawigwi masikati. Unoigwa usiku. Newanoiga mambo anozi mapere. Mapere wakwasha wamambo ndiwo anoziye panoende kochengetedzwa mambo. Unoibva zveriri zuva rechinoti chisi chenyika chiya. Chinoti chisi chenyika ndozuva ramambo, ndozuva rinoigwa mambo iro. Muri kunyora ndizvo? Chisi ndozuva rinoigwa mambo. Ndosaka achizi munhu wabatwa ngechisi wanga achichere pasi hazvibvumidzwi ngokuti izuva rake ramambo. Munhu hakubvumidzwi nokuti izuva rake ramambo. Ndanga ndichida kubvunzawo futi kuti ngozi inopera rini kunamata kana rinenge zvinoriwa? Pachibosho vanotauri pachishona vanoti mushonga wengozi kuidini kuiripa, nokuti wekumachechi vari kutouya kupostori vari kutouya vachidzi vamusunungoroze dai mopedze zvinhu mushamani meni zvoroti kunamata nekunamatira kunenge kwadini kwaramba. Saka mushonga wengozi chaiyo chaiyo kuidini kuiripa, ngozi inopera nekudini nekuripa. Kubatsira ipapo bhachi inopera ere nekunamata. Kunamata kwacho tinokunamata Mwari uri kudenga. Ndiye wakakona kutaura kuti mubhaibheri kuti ngozi inoripa. Rege mamasikizano. Alright, I'm sorry. Ndaidawo kubvunza ndizivi kuti pamwe ndo zvimwe zvacho zvamatamutaurira asi kusangana nazvo muzvinyorwa. Kuda kudzoka mumashure paruvigwa rwamambo kuzi kunobikwa nyama isina sauti, vanoomeswa woiswa mudehwe. Vakunovigwa pane ndaukangana shona yacho yekunzi kunoitwa chinenge chiramu here zvokuti kune Nzeura. Dzinobeura. Munhu akabatwa akazwa wanyengwa haaripwi. Kana ane mukasi wemunhu ngandozviregeredzawo haaripwi. Mazvizvi wazvo munhu wese wangobatwa mukadzi kana ukararwa naye pachitiko ichi haisi repi haichi tsika inongodini nzeura yamambo. Zvamataura zvekuti ichokwadi mambo haubvise munhu wese. Mambo vanotooneswa then woiswe mudehwe wosvika wogadzikwe pachigaro chawo munzvimbo inozi ninga yekuipa kwemadzimambo. Hawaende kochererwe pachuru sekuita kwetinoita. Saka mwana uyo azvarwa kunzveura newani. Ndiwo murume wemukadzi. Ndiwo muri wemukadzi. Kugadzwa kwamambo kunofambiswa sei? Kugadzwa Kugadzwa kwamambo kunofambiswa sei? Unodaidzirwa kuzi uyai vanhu vese munyikamo nedzimwe nyika mambo warikugadzwa musi wakati. Ndaida kuwedzera changaniro ndofunga waide kuzive patsika kugadzwa kwamambo kunoiswe inozi mhama. Sekutaura kwaita kuti nyika inenge yadaidzirwa
kweswe inozi mhama, mukombe unocherwe dorozi kwepamusoro chinenge chizi mhama. Semukadzi unozi muzukuru wamambo, manyora semukadzi ndiye unogadza mambo ichise doro pamusoro. Tamupa imimi zita rababa yenyu, mama range munomati vababa yenyu gandidzanwa, nimi maagandidzanwa kubva nhasi achiise mhama. Ndokugadzwa kunoitwa mama, ndogandidzanwa wakaiswa mama. Semukadzi kumatiza mwana wamukunda. Muzukuru wamambo ndiye unozi semukadzi, ndiye unogadza mambo kuise mhama. Vanhu vese vanozodaidzwa havo vachione chitiko ichi. Pamusoro ino ndandichinobvunza kuti kuwaya wanga mushonga wachiti vanonga vasina chinhu zvototi hatorina mari kana kuchekwepa chacho vanozomopera seka kuti vanonga vanyatsoramisisa zvotoramisira anenge ane maoni Anenge ari moyo waramisisa. Koti inoyi iri pasi pejudicial service muZimbabwe. Kune mapepa anoshanda ndizoshanda ndizo. Ukaende paLC1, LC2 zvichienda. LC10 inopa mambo simba rekuise warrant yekuti zvinhu zvacho zvinoende kotorwa newarrant. Kana dziri mombe dziri mudanga kotume masesa zvamambo. Zvimuri kuzwa zvimwe zviri kubuda vanhu vachizoti mapurisa mambo akape mombe chii ndo mawarrant anenge aitwa iwowo ngedare ramambo kusvikira kana dzingori mudanga 1 2 3 4 5 6 7 8 pautovhurira zvotiende kopuwa uri kuripirwa zviri zvamambo zvotiende pamambo. Ndakava uchiti anenge arambisisa ari pasende mapepa ndo anoshanda. yes Ndinoda kubvunza kuti ngedzipi tsika dzinofanira kuteedzerwa panhamo dzega dzega sekupeta munhu iye zvinenge zvichiitirwa chii? uyo tichakuita uyo Ndinoda kubvunza kuti ndinoda kubvunza kuti njuzu dzinobatsirei mutsika nemagariro edu? uyo tipamusire Ina ndinobvunza kuti ko kana mambo akafa hembe dzake dzinobhuyiwa sei? vangewa ministro hembe dzamambo dzinotore makore kana kuti marongomuna kana kuti matatu dzisati dzagwiwa dzindori mumba so dzinobikirwe nyoro yekuti mambo wakuda kuparadzwa hembe dzakuda kuparadzwa ngaanoparadza masemukadzi nemajashi namajishi acho andoungana ndo panopangidzwa ukama kuti ihama chaiyeushe ihama chaiyeushe dzitiri hama dzeushe dzinobvapotswa kuchema nekuti ndashaya ndarambuka murudzi kuti aiwe kwega utore nhaka yedu waimbonyenge hama iwewe taikuziva sekunyenge hama kana kubereka nehama usikazi kuiripa nyaya iyi isazoripa kwamambo kurara nehama amwe anosvinuka anonyenga akundawo chiberekeza ndo akadaro anozikanwa ndo pezvinopera ipopa uchinatsokuona kuti nhiki nhasi apabudiwa nhasi anhingi apabudiwa ndo pezvinopera ipopa uyu wazoti kudizvewe uyu ndediko nzuzo ndakaudzwa kuti kune ari pasi pepasi vakambokwadzwawe kana kuti zviya pasi pepasi kune pasi denga iperinei pasi kune pasi futi
ndopatinogara isusu. So zvinokona kukutorai, hapena kuti munopinda sei, dzinokupinza sei pasi. Dzinokutora ukandonyangarira pamhene zvakaita kwaunyangarira, nyangara wotenda. Hapana uri, hapana chii. Kana pakari paruware. Ndakamboti musi ndabve pandaitema. Ndikati ndikogeza apa zuva kuti ndikogeza hangu apa. Ndigeze bhutsu dzangu zvacho. Ndakasvika mwana achipa mukadzi pano uri kuuya pano pagomo chaipa. Ndikati rugeza panapa. Nasa ndototore nsusu. Ndatozora zvashata. Akatamba nsusu. Pamene bate zviro vangu ndoti mbamba kudai ndisina nguwe kwakutiza. Ndakamandotore. Ndakazoruma ziso. Saka pakubatsira kwayo ndiwedzere changamire zvinobatsire kuchengetedze tsika nekukosha kwedzimwe nzvimbo dzetinoti dziya dziri skende tinoti dziri chii kuti dzichengetedzeke nzvimbo izvozvo kuzi zviyerwa zvinobatsirwa futi dzinobatsire kuchengetedze zviyerwa matauriro akaita changamire kuti nzvimbo iyoyo yake zinodini inotoera hapachaitwi zvese panozi hapagezererwi ngesipo, hapaiswi matsito, hapatemwi, hapaponderwi mhunga. Saka inzvimbo idzo zedzo maoniniwo anobatsire kuchengetedzwa ngenzuzi idzo zedzo. Mukati musikaizwa zuva masikati chaiwo kwati jengeni kunoti kuti makuti ungazwa kuti dzidziriri kuti kutotinira nyika. Umwe mukadzi wamukoma edu ukanono waite makedzi mukunda wamashoini anakambarani aizi asori asisaneserawo iwo wavo pandakatiza pa akapanga nekaruwari kanofanira kundoponda kanjera ino akaponda njera yawaitongwa aibva asvika kukoibva mvura yekudikidiki wakakwana bondompondo kurisere bondompondo yemvura yekutoti pemuti atina sokuona hapana chakasara kana uchakaenda pari. Saka nzvimbo dzinochengetedzeka. Kune mamwe makomo kunotozi munorasika kana mukataura mukasabate nzvimbo yacho zvakanaka nditi kunana inyangani uko kwakatozi andi kwakamuzi kwakamborasika vanhu vasina kuzooneka. Ndo machengetedzerwa medu. Akazooneka kuvhumba. Akazooneka Mvumba Heights from Nyanga. Kana kushora kumudondo maduda anoshata azvizwa unobatwa ngechavo unofamba shure michero kana mazhanje anokundobve kumisha kunobve mazhanje kuti mazhanje anoshata unobva watongofamba wakungofamba nesa ngabvunza kuti kupedzisira rumweni kupedzisira kuti tsika dzinofanira kutevedzerwa panhamo dzega dzega zvakaita sekupeta munhu kana kuti anovata mukicheni uye zvinenge zvichiitirwa chii. Iri tsika yeruzhinji isusu madzimambo kazhinji kacho hatiendi mukicheni kana tava atiembisadza kuti munoitwa mambo panoiswa makari pasi apa pasi iye mambo unenge wati pachitara pakadai posoma makari pasi apa anotsudza kudzudze mvura yemufiya inotsudza yese inopane makari apa moto unenge watohwa uriyo
unokotwa mazondo emombe dzinova dzichiwa papa ndokunoposwa iyo unokotwa mazondo emombe mumba mange chomonogara makaite kachusi nemazondo kutoti kunwa kwese kwemufi hamuguzwi ndozvinoitwa mambuzi nimwe mutongo inondoitwawo amungapita utorei wari kuti mambo kana achionini unoomeswa saka anoiswe maranje pasi kuti mvura yese nemafuta yese zvidripe zvichienda mahari anenge ari pasi pechidara chanenge akaiswa chiplatform handiti ndozvawaruzao then patsika yenhamo yega yega rufu munhu unozoneswe mukicheni anenge ati yangu chinamiro zvinorebe munhu unofumwa ufumha kuranga mufumho uya uya aupuhwe munhu wese wese zvinoratidze ukama kana kuri kutsika yemadzimambo panhamo yega yega anosunge mishinda yaanosunga aidha breki pamwe ndiye wazukuru anyanya kuziva pamwe semumapfumo mungatibatsira muchena ngeiwai yewazukuru isika iri panhamo perufu wamambo komuti pane muchena nei breki madzi asho vanasikana weumambo then chimwe chii mutsvuku ndochii ukaona washaiwe mucheka wako ipo papo iwo chiri ndirishe hautoziva kuti pane zviratodini zvatoura watonyasa kutobudiswa kuzano hausishe mai yako handi ashe kana usikazokuwa wazukuru ndozvinoreva then pakufumha paya paya kana iri nhamo zviroratidze kuti wapuhwe mufumho ihama kana iri hanzvadzi kana ari atete ndiwanodini ndiwanofumha parufu hwega hwega panhamo yega panonozi mushumo dzatikuisa panapa masvike panapa sekuru nyadini sekuru nyatisiya kana usikazi kupuhwa usichii futi panozozi havakanyimwe mushumo paya paya pa hati mushumo asi kupuhwa madzisha akagara panodini anozviziya then chimwe futi chinoitwa kuzi munhu unozoibvawo zuva rakudini rakuende kowira ngekuti hakuna munhu ungandoti fume kundobvemukei ngwashoshangu kudzoka futi kudini torara saka kuzoita zuva rapota kwakoradzike kuti munhu kana ari munhu mukuru unorarwa zuva rakudini ndo dzimwe tsika dzinoitwa vani pane chimwe chidere tsika dzinoitwa ndanga ndichida kutidzokei chana pane wabvunza ngenyaya yekufambiswa kwetsika yenhumbi dzamambo. Mambo kana atisiya mbasha dzawo dzinoturikwa pataura changamiro kuti dzinoturikwa kwemakore 3 kana marongomuna. Then dzaturikwa dzinosiiwa dziri mumaako mwasemukadzi uya wakagadza nekamwana kasati kakuziye arumeba ndo kanopinda nasemukadzi uya kutsvaire mumba imomo kusvikira makore ese kana semukadziwo ari murume kumba kwake kunonga kusina chinobatwaba makore ese aya akadzimara abata watoparenda kuparire nhumbi dzakaturikwa idzi dzakuzi dzakuma watanenda nevamarangeni vese ndopandati pane ndiyo dzinosiyana kwakafashe mune ndiyo nekurizwe vananoritirwe ngoma mwaimborizwe kwakarekwi makambozizozve unonga zvitumane daimurike chakati nechakati umashiyanoritirwe ngoma nedzimbo dzinembwa ipopo hakuembwi dzakati changamiri inozi nyambo nyambo nziyo dzinembwa dzinozi nyambo ngoma inoridzwa inozi ngendura kwamaranga then dehwe ramati anoputirwe mudehwe kana raakuputirwe munhu arichazidehwe panozi nhoo ndizvokachangamiri inonga yabhuya pfuku yasukutwa inonga yasukutwa handiti maona kuchengetwa kwenhumbi dza kunozi kuti dzakaturikwa tisemukadzi ndo muzukuru wamambo uya wakagadzwa uya
mutambo wa mavhiyo dzacho kuti mutambo wa Ameno zvichanyatsobhenefita ani but I think zvinogona kubatsira kune vari kufunda. Medhe muchiri kumbosangana nezvinyorwa here zvinoti panofa munhu mukuru wechivanhu pane nguva dzavaivigwa nevamwe vasikana vapenyu. Aizimawaro patsika dzaitwa kana aizimawaro ani amambo mhandara dzakanaka dzaitwa zvakafanana nekuroora kwaita mambo kare madzimambo aingoti musikana wakanaka waada kana kuti wadiwa nemambo waende kosikautira mambo waya kwanoti panenge pane mukundo wakanaka apeno chaituikwa chuma here kana chii chuma chaiiswa kupfekedzwa kudai kubve ipapapa pana munhu chabata kana kakadai wamukadzi wani wamambo asi zvisikatahozi kana asikati zvaidonga nechiremerera chekutoti wamukadzi wedzimbawo amurungu saka zvaitofadza kumhuri yatorerwa yacho. Saka tinoti hazvisisiko here kuti mambo vachine choiziyo yekunongedza wavanoda? Iyo. Zvakuitika ndezvekundotiwo nemitemo yakudai asi mambo une choice kwakukonvinza kwamambo kuti musikana ndauda mudawo ochitaurirana naye kusvika nevanhu vanobatsirawo kuti musikana unodororwa ndiani ndimambo zvabva mbichana patsika yekuti kwainge ungodini kuturikira kana kakadai ane mazuva kuti child marriage yakunyorwa ayo izvo hazvina kuitwa zvosikadikanwa ipopa ibonde kuti munhu asati asvike nguva yake yakakwana kuti aite bonde zvinonga zviro zvinoramba bonde ipopa pane kachirungu chatakataura papa apa chakataura chirungu apa ndakapakunaerengera vakanzi no in my village campaign apeno pamwe pane no end marriage saka unoziya mazuva ano ndokwashate zviro kuti makare kare mazamu aikuiwa enyu akambokuiwa here amukuiwa aimbokuiwa mazamu ozokuya mazamu kwavo kuti mazamu kwavo chikonzero chaikuiwa change kuti mukure. Ino mazuva anaya ngezviryiwa zvakurya mazuva ano zvakuti bva kumwiri izvozvo ndozvinoita kuti musi utobata vamiri mashanja kumamisha here kuti babate vamiri wozoramba kaubereka manje zvakukonzeresa muchii sikana watata ubereka mabhonzo asatani otobva nemimba mambo obva ati panodika nechii dumbu ranzo yanzo kuti mukundu wamunhu afa nemimba mambo otone pfuma yacho pane pfuma yamambo yanzo
ngekuti imi pamwe munenge makarige mutendere tsika dziya muchitishora chioneka zvake manje amwana uitawo good life chibereka amani makore manganyasikana. How old are you? Huh? I old? 18, 16, 13. I 18 years ngapi? Raise up your hands. Raise up your hands. 1, 2, 3. 18. It's 4. 18. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah. Oh, 15. 16. 4. Okay. Anditi muri kuona paya parutaura changamire kuti munhu unogona kuite bhodhi hombe mazuva ano atione chipfuwo aine chi 13 years grade 7 asi kare zvavandisiyo pa changamiro vanogara vachitaura kuti taitodhidha kuyaka unozi kuswima kwama kuti kuswima newasikana wahombe chaivo chaivo but wasindorina pfungwa padzekoni but now mukaone magrade 7 Ugare kuwe, zvinotaura kunonyikwa, unonyikwa mudziya nevarozi. Nevarozi yamudzoti vanhu vakati nevarozi were first people who come in the future. Nevarozi, varozi avo vana munotapa, kana munotapa arozi. Process yake kuti chii chinenge chimbozi. Ugare kuwe ndiwo ukoko, mambo unonyikwa. Babatidzwa mvura asina nguwe public naked wose mudziya wobude mudziya makaberwa ngomwe murume unozi ndiabatarana chipindizwe no bazana chiadzo ndiye mulungu unobereka mambo chipe mudziya kwete zanini pazvizvo mapazoera wasikana nozi kugakawanini gari kuwe mambo unoiswe mumvura kuti kungesi kubhabhatidzwa sezvetinoite kuchechi kuyaka ochibude asina hembeba ari naked ochibudemo akadini akabereka kuti unofane kurara nomukundwa wako zvinooneka ndibazvakatiko kwashati mazuva waiaaoa hurumende inenge yakazviramba asi kubhabhadza hapo ndakabhabhadzawo amweni munhu ndakabhabhadza asi matumango ari maedha ndakabhabhadza inini ndakazozviregera ndakuona isusu madzimambo amweni aichabhabhadidzwa asi mahedhimenti inobhabhadza mangwana zvinovikwezvo pakuzviregera. Pane chimwe handizivi pamwe achine mubvunzo zvavo. Awo, yes brother. Ndaita kubvunzawo panzvimbo dzimwe dzinoera sezvakaita makoma anonyatsobatsire mukugara kwedu semashoko. Hazi nzvimbo dzinoera dzinonyatsobatsirei sewashona. Chinobatsire kaucha yedu igara yakachengeteka. Iyo musaende kune dzimwe kana kuti mwatemwa kwemiti kwezvizvo mazuva ano takundotema ine hawo hazvidiki nembaizvezvo tema kwemiti ino miti iso essential isinokosha isikafani kutemwa asi mazuva anaya akaondoita random zviza andowapindurika kuti mutsika zvinotobatsirawo kuchengetedza nzvimbo idzodzo nezviwanikwa zvirimomo zvinobatsirawo kuti kubuya kwemvura rainfall miti iyoyo ikatowandawo zvizi nzvimbo inoera zvinobatsirawo kana evaporation iya munodzidza kana ari madziya haachaperi mvura evaporation process yemvura mvura yakuwedzera kudii saka ndo mabatsirire zvinoita. Yes.
Asi kugarwa kwenhaka zvichikukurudzirwa here pane munhu unenge afira? Zvinokurudzirwa pakudai izvi. Ugare nhaka inazokwayo kasaizaiwa. Ugare nhaka handi kugara kuti mukati murume va. Unozvizwa? Kana chemberi inotanga nhaka. Imurume kana kuchakazwa. Munhu unotukwa munhu ndiye munhu unonga akumuchengeta. Iye wagare nhaka uyu unogarwawo nhaka. Uyu ndiye unonga amurume wacho unonga akumuchengeta. Zvinetswa zvinouya zvinonanga iye munhu. Iwo mwana waibvunza ngeipiwo iwe murume nemukadzi here? Aiwa, mukoma nemunun'una. Mukoma afa, munun'una wasara. Naye wasara achiri mupenyu waye, achidaiwa chii? Murume. Anotorwa nhaka ngei? Munun'una. Kana nemumwe muhama echitore nhaka. Ichipa wanhu. Zvinokurudzirwa ndozviri patsika, asi ngenyaya yekundotiwo zvinozondotiwo kuchirungwa mwanoti uyu wanga arwara wafe zvakadai asi nhaka inokurudzirwa Mwana atore mai isabuni. kuti mwana zvandakaite inini ndoti kana mukadzi wababa mwina angu kana kuti iri mwana ndozvika. Pane umwe mubvunzo here? Yes. Pane dzimwe mhuka dzinohyiwa namasikadyiwi Akabuka. zvinonga zvichiitika. Sika inyama yamambo inonaka maningi. Hazi nyama yamambo yakafawa plus zvinoshowe respect. Zvese izvozvo kukudzana. Kukudza mambo kuti hazvingafanani newo zvewanhu wese. Unoziva, kaone haka kana akabuka ukaisiya kuti wasangana naye inoti nditorowo ndiendese kunani. Kuna mama. Ukaisiya inoyi kusho kwani. Asi unless kuti waitane wamuzenga chita kuti yasiya kuti amusiya kwa. Inoye kumuvira here. Yakutupa muupenyu. Waiona akabuka zvinochata. Unotora kusvika naye kuakuru. Wakuru anozvekuitwabira mukuru. Gende kwamambo. Anhu chaingoma. Iyo zvinembewo mpengo. Mpengo ndiyo dzacho. Dzezvitsverutsi. Ndozvinozoitika pa. Nengoma iri isikabwayana mpengo ipeyo. Nengoma dzembana. Tofana kuti zooneka. Kwinkwingwi. So wotona lawa. Madzacha ukule nguwe. Kwinkwingwi. Pane chiri kuuya yacho. Pachine chimwe. Mukoma. Ndaikumbira bvunzo kuti kundibana iwo arakavuka yacho pane chituku unopuhwa patopindurwa nemama. Kuti aida godoro aida hati inobereka mushonga wehoku yatani makowe wachamutonzi handiti. ndaizobvunza pamadyiro amambo pakudya kwamambo Kuja mambo mazhinji pane wakadzi wakawanda anoziva kuti akaenda apa oenda apa here sezvinoitwa munaimai bika kwedini kuti madzimambo mazhinji wawanda ndaitobvunza kuti anodya sezvinokuti akaenda pane musha wani oenda pane umwe sezvinoita awaya wani mabari kuti wadeita akadzayo from 1 to 2 utababarika madzimambo anokutirwa kuti mwana akadza
11 madzimai ndakaroora inini panini. I am 92 years old. Look at me. Asi ananda kapereka. Anangu amuno ali muno uyu mwana wangu. Amweni ali muno. Apo irubuda hawo. Ndine 77 children. Mukati uno abereka eno. But ndine 77. His wife is 77 children. Asikana akadendi mi asi amwene embozaro kasi kuroora nokuti ukaroora zviya unobhoite muromo. No, that's not it. Iwo kana zvakandozi uri muromo even usakaroora kasi unode muromo. Asi ana angu ese ndakaafundisa akakona kusaido house school akagumira maform 4 kuda hawo amweni akaita form 6 ari kuenda kumadigiri. Ndina vana madigiri ani madigiri ndina wanacho ende amwe aripo izvozvizvi, but I am still alive in ndinoende mberi netumwe twadoko asati kuti madzimai angu 11 achiboiseva ndasara ne7 ndasara ne7 asi pa7 wawo amwe am very old kuti kabike sadza baiwo wavo anobike sadza anobikire vanhu ashoma adoko akadendi miso ndina wakadendi Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,